Makadi mama. Makadiwa prophet. Varwere maoko. Nyaya manyanyofambira inyaya yemurume kani. Ichokwadi prophet. Ndatambura nemurume wangu prophet. Anoita sei? Murume wangu andishungurudza, imba yangu haina direction. Ndakagara nehama yese yandagara nayo. Murume wangu anenge achingopfimba chete. Kudana nehama dzenyu? Wangu prophet. Eish. Kune varume vakadaro. Ari kupi murume wenyu? Ariko kumba ndamusiya kwaanotambira tsoro, kwaanenge achimwira dora ariko. Kutamba tsoro? Anotamba tsoro, anomwa dora, adzoke kumba kuzodya chikafu chekumba. Ndokwandamusiya ari. Saka mangobva here? Ari kuziva kuti mabva here kumba kana mangotiza? Ndangombuda, hana chaari kuziya, ndamusiya ari kutsoro. Manje murume wenyu haazi kutsoro ka? Ari kupi? Akuteera izve mama. Anditeera, ari kupi? Ari kupi? Anditeera, ari kupi murume wangu? Ari kupi? Ndiri kunzwa kuda kutomoka poisira. Mbocheuka ari pabvunza ari pasati hausiri here simuka kana uriwe. Now mama, murume wenyu mimi akapfeka jacket, rezvizvikara zvansiri kunzwisisa nesheti ine white mukati, netrouser remeluni, necape yakaita kakuumbuka umbuka. Akabata umbrella nenewspaper. Ari pagedha. You are not human, Papa. Handisi kuda munhu anosimuka ipapo. Ndanyaya. Murume wako ari violent zvokuti iwe anokurova zvisingaiti. Ndatambura prophet nekurowa. Izvozvi zvaakuteera kusvika pano akamirira kuti ubude pano. Saka mina ndimurove 10 noti mbijaa. Ngande kunamatire semudza maoko. Sazvinhu zvakupasa. Semudza maoko. Imba yemwana ngaichengetwe. Ngagare zvakanaka. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Amen. Zvanaka. Wamona? Now, zvandoda kuti muite mama. Ndoda kuti maende kumba. Mazvinzwa? Wangu. Pane munhu ane mota here? Tora unongobuda nawo ka, munopinda mumota yemukomana uyo, anokusiyai pabus stop penyu. Munonorara pasi pesiti so. Muende kumba. Munhu yaari violent, pane zvandoda kuavoida. Ndichazosara ndichiziva zvokuita. Rovai pasi mama. Tenda prophet. Ndainayo. Musasimudze musoro pamota ipapa. Kana masvika ndoda kuti mutoti akakuti muri kupi unotosvikoshamisika ibvo waina unopfeka night dress chairo. Musapote muchitiza varume, munoteerwa uchechu. Mukatikonzeresera noise panapa. Isati vabatsirei toni kuenda. Vaenda? Havasi kutoziva mota yavari kuenda nayo kamukasavabatsira. Varwere maoko mama.
dzimwe nyaya unotizira nadzo kuna Jehovha. Imistake hombe kuzoteerwa munhu ari mimba yaMwari. Unomugaririra pakadomba. Ndiri kushaya kuziva kuti muda unyanzite sekwimi. Now vakomana vangu vesecurity ndoda kuzokutumai pamudhara kana vaenda. Mungoverenga kuti 5 minutes. Ndizvo here chanto. Munongoverenga kana 5 minutes motikari yabuda mungoenda muri 2. Ansoda kuti muite noise kana kudi. Munongonisvika muri mudhara pakagara apa pabvumidzwa. Okay, Papa. Kana mauya kuchechi pindai mukati. Obviously acharamba. Achakuudzai kuti ndiri paroad. Pane munhu wandakamumirira. Kana mapedza izvozvo munongomusiya akadaro. Aripo ipapo. Okay, thank you, Father. Ndoda kuona kuti akamushaya achabvunzani. Aida mistake yekutsika gumbo rake muno.